Soza chira. Ino choza badecha na machoza machira wafuta zuru machira aisa machira kusai. Bisa machira ndoko vanhu ndisare ndiri plan. Vakazofunga kuti ndikoisira zvinhu zviri machira. Aya manje mukaona isa. Mukaona kamaoko atategura aiva zukuru. Pana zarapata. Pani chakabata tategura maoko mawo. Iwe rekani manje. Pana funa utipata manja, afuta pata manja. Pana mbe kuzobata bata moka siku yanzo ndeni chino. Dikira muzi stofu yaki. Hapa namuna hapa ndapata manja. Hapa ni wakomana wale ndapata maoko. Ananga kutonora kana munyumba la jejera. Taona yakaze kuruze kanziko. Wakomana ndapata baba. Pani wangu warufula rutsvaga wasikane kuti varore panapa. Abunama. Ini ndimuzezuru akakwana nditende kutaura kwangu pachizezuru. Anza apa pana arume ari apa. Pana mumwe kana mumba kabhurugwa mulibe. Hapana kana akapinda mumba kungorara ndo akadzega ega. Ai manja aratonora kutonora ndokutonora kwamiri. Maoko ake wesekuru achibata maoko ake akatonora. Pane vazukuru pane vane maoko akatonora. Saka kutonora kwemaoko sekuru anoziva kuti ndokutonora kwezvese. Saka pavarume vakagara apa pane hwani ane maoko akatonora ikapa. Alezi. Yakuda kuturikira chanzo chaizvo. Hazina sekuru panovanhu ndabata maoko apa. Pane mumwe ane maoko yakatonhora. Kuita maoko yakatonhora zvinoreva kuti panogona pane munhu ane dambudziko. Dambudziko remumba musana wakatonhora. Mambo fana na leo. Aya, ina mankwara manje. Oya kutofuna okufuta. Mungu leo yebola muno. Uona nyani kutaura hii? Muri kuona nyani kutaura na sekuru kayo. Bara basha kupata manje so ndamva kuti jeje kutonora. Andi atipe wakomana uri apa ndabata na maoko ndanzwa maoko yavakatonhora asi zvine dudziro. Kasando kulibe. Zviri kureva kuti vane dambudziko remusana vakomana ava. Unzoka wakureva. Ivo vari kudarira vari kuti ichokwadi. Hanzi nasekuru kutonhora kwemaoko zvinoreva pandima dzebonde mudzimba dzemukati vane dambudziko vana baba vada kutobatsirwa. Kuinhema here vakomana? Chokwadi. Sekuru mawani. Awa ndapata rabashi uifiki ndapata. Awa ndapata kaka msana. Azwa kamba ndapata urwere hwemusana. Uyu ndambata dambudziko rake ranaro muroi mukuru andarika samana. Kumashingo. Ndiwe kumashingo. Tukuya ikoko. Haina sekuru ndiri kuuya kumashingo ikoko. Uyu mwana wacho. Azwa mwana wacho ari apa. Ndiwe bako. Ndibaba ka. Adapo brada ndi panganga. Sawa sumuroi. Ndina. Una naro nani? Asmuroi. Ayo, kana naro yo jamba chimba. Kana yo jamba chimba. Madididi. Mira papa. Iwe chaka sina ngwani. Yei! Kata guru saja ngwani.
nawo fiti. Uri fiti nawo fiti. Uri muroyi yota usimuroyi. Handisi muroyi. Chabwino. Uona ndodoi. Uri kuonera tsvimbo iyi. Frodo muroyi kuno. Hai ndoda kujambe tsvimbo iyi uenda asi tsvimbo yaijambiwa nemuroyi. Uya kuno. Jamba uenda pasati. Jambe. Uenda pakati. Jamba tendera dzokera mashuri. Tende uko jambe kuti uendo. Jamba futi. Jamba. Nganditere. Ngajamba pane mwana sajangwani. Chimba futi manya tera mkomana anazuma wasi kuti. Nyama ya ngwere. Azoke apese jabeno. Mazo katsipande. Pananango abwera navantu vavo kana paine vamwewo zvekare vauya nevanhu vavo Ngatikotame tipite kuenda. vavakanzi endai munotora vanhu venyu nyanya zviri kukutambudzai fambai navo nejurahoro muende kuseri Tipite kuenda. muende kuseri Mamba. mazvizwa here vazukuru Rambukani navantu vano vabwera nawo rero. vauya nevanhu vavo nhasi vakanzi endai munotora vanhu venyu vari kukunetsai vacho muuye navo kana pane vauya navo fambai nejurahoro muende kuseri Pite kuenda. monotsanangura zvizere muende kuseri Mamba fara. marizwa here shoko ratoteguru Tikupita ati ine ndikuita gonyogonyo rini mseu. Hanzi. Pinango mbaya ita mkwahwa. hanzi ina handinzvenge vazukuru ndirove imbwa ndakaviga tsvimbo ndinonanga papoindi yangu kahwani nekahwani kuti Ndiko ndikupeku. Tikanangana chiri mumanja iwe. Fungura. sekuru b endeni vazukuru kuseri vanopiwa mushonga vafambe munyasha Visa zvino kana. bvisa zvinhu zvako nonezvokanda Kana zunza kana. kanda pamusoro apo no apo Ipina usabo kusumuza. veji yako yeusabhuku Menduru hii. iyo pini yako yeusabhuku iyo Unango pana asona ndio sababu. Rati zawano ndio sababu. airatidza vanhu kuti vagutsikane ndiwe sabhuku zvoita pini yangu ndiyo sabhuku souzana vatati ndopini yako yeusabhuku Mukiona pini ipi. ndisabhuku zvokwadi Ndibaba musha nai. ndibaba vemhuri dzakawanda Sisa vanotungamira musha Bwana zvikwamba usuti wapera wasabuko. ukabvisirwa zvikwambo zvako hazviri kuti usabhuku wapera unoda kufurire mberi neusabhuku uchitungamira zvakanaka vana mumusha Anditaziwe, yana zvaidavana, taziwe. Chembedza zunza musoro. Yana zvaidavana. Taziwe, nyara. Chembedza zunza musoro. Nyara msukona kwini. Taziwe. Chembedza zunza musoro. Taziwe. muri kuona mukomana wesabhuku itsotsi adatamba sekuru Pandaenda huko ndichimba huko. haina sekuru pandaenda kundichimba wepaya Iya tunachi yakabvisa mubhegi pakati. hanzi abvisa chinhu chake ubvaisa mubhegi riri pakati Zora. hanzi dzorera zvinhu Ndivara. haina sekuru kadepasoo Samunoronga.
Mira ndora. Haina sekuru mira tunokadani. Ai. Ndise mkomana. Mira. Ndere mkomana ndiribe kuramba. Haina sekuru ndere mkomana hongu andina kuzviramba wanzo here. Asi wewe mkomana ndambudziko. Asi mkomana ndiani dambudziko na. Akasungwa nani? Akasungwa nani dambudziko na. Newe nenyaya mushonga wamakasa. Iwewe ndio wakasunga mkomana nenyaya mushonga wako wemakasa. Kunyapa. Ndikunyepera here. Ai. Toda hongu vandikwendana sekuru ndikukunyepera. Sabuku. Muchanyana wana wenye baba. Muchanyana sabuku. Muchanyana wana wenye baba. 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 Muchanyana Surana. Nyeramzira. Yani gane mwana. Nyeramzira. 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 Saka iwo sabuku. Wabvisa chinhu chako mukaisonga. Wabvisa chinhu chako mukaisonga. Anika, saudati chikabatwa mbegere mwana oti mwana ndiye muroyi. Iwe ni mwana muroyi ndiye. Iwe udati chikabatwa mbegere mwana oti mwana ndiye muroyi. Chiudza chokwadi kuti iwewe ne mwana wako muroyi ndiye. Taura kuti usachizwa. Iwe. Aziudza wewe ni mwana wako muroyi ndiye. Ndakumanikidza. Wamanikidza here. Ndakunanga. Sekuru wakupomera here. Havana. Ndakunanga. Wakupomera. Iwe nani muroyi ndiye? Iwewe na sekuru tasu muroyi ndiye. Aiwe. Iwe nani muroyi ndiye? Taku ndipo. Iwe nani fiti ndiye? Hanzi iwe na sekuru muroyi ndiani. Ai. Kana ndini? Kana vari sekuru taura. Kana ndida watasu muroyi mbole mako. Pasenti pa Mozambique mbole mako na kutubana. Kunama? Hanzi pachisenzi kwedu ku Mozambique tikati mbole yako akusi kutuka. Kutubana? Kutubana ima Mozambique. Vanhu ku Mozambique muri hanzi kutuka here. Kufasa stopea. Ate iwe mbole mako. Zinanda tasu antubana. Pachisenzi akusi kutuka kune mvuru kutofara. Muviruko. Imwe. Ine ndinyara na ufiti stopea mambo. Hanzi ndinodada nawo uroyu. Ndarosa karakare ndasiya. Hanzi ndakaroya kare ndikabvisa kosi yekuroya ndikaita number 1. Ndaona ndikuroza kuri bevida. Hai ndakaona kuti kuroya hakuna profiti. Ime mumbefara. Tererai munzwe shoko randoda kutaura. Ndikari mungono ndikari kumagoro kumavintu. Hanzi kare ndichiri mudiki ndichiri kuma 20 years. Nkomwe. Homwe yangu ichiri kuma 20 years. Ndaipinda karoza na dora kusoveka. Hai ndakaenda kunoroya nedhora racho ndobva rashayikana. Ndapinda na 100 kusoveka. Pandaenda kunoroya ndine $100 zibva yashangarika bva yashayika. Ine ndakuma 20 single. Homwe yangu payanga yakuma 25 years. Ndazoona kuti dzakurodza zvibe vida. Hai ndakazoona kuti homwe yangu pairi kuenda kunoroya ine mari muhomwe mari yeri kungonyangarika chidzoka isina. Ndakaona kuti kuroya hauna profit. Apa ine ndayamba kupata imwe afiti ine kuroza ndikudziva rivhidhadhe atebe. Hanzi kubva kusvika pari zvino inini ndakaroya kare ndakahusiya ndazotanga kuita basa iri uroyi ndakuziva matricks aho ese kubva pakumavambo kusvika pamagumo. Parive vamundizonga napa ravaje? Hanzi hapana pamunokwanisa kundiita chitsotsi kundinzvenga napa ndakaita kari mutactic yacho. Wakana chikupata kuti iwe ndiwe fiti. Ndadziva kana ndayakana kuti uyu wakaona ndichikubata afuna kupita pamuya apo. Hai wakaona ndichikubata kuti ndiwe muroyi aiwa nenda topedza newe. Ndikaona
Fiti, mimi nafunga manyumba kukia na mkate aleta kia. Tarirai muone zvinoita Muroi, unopinda mumba wovata ukia dhoo rako nemukati. Iwe watidarara. Woti iwe vai wandarara ndazorora hapana chinondipindira muno mumba. Ana inozi intercom. Asi Muroi zvaanoita manje ane remote kumagaro kwake uko. Akasvika angokotama panokire dhoo rako so. Dhoo robva rakiruka neremote. Kunama kufisi bila wazuru. Hanzi kunyama kuti Muroi anopinda nepamusoro. Atopinda na pamusoro. Manzwa hanzi Muroi kana ndapinda mumba inhema dzenzwa vanoona chisero chomhara pamusoro pemba. Chisero chomhara pamusoro pemba woburuka. Asi unotopinda nepamusuwo pamunopinda napo. Kufuramira paroko so unza ino ta. Hanzi unganganisa zvinofanira kuziva kuti teshu teshu wani akunana tashu tuwa zukuru anditika sainepira kuti ana sekuru tashu ari kuSouth Africa wamuisira mari hakuna teshu teshu ma7 chi Dai, zvega tipite. tiri kuenda naye nyaya yedu Kufuramira rokoso. Muroi ana remote ukwake kumashuro unoita pupu ne remote saka kusvika padhoo rako unyange ukariloka sei akangokotama angonongedzera Unanganisa pane neremote padro baba. panopinda kive pakabudi panopinda kive Utasawo. akapananganisa kuti pakabudi kakewo keremote Unonzwa ta. panopati twa Wakutovhura so. doro tovhurika Wakutopinda chifama. vakutopinda Jezi. kunyange vari 10 Wakutopinda so. vakutopinda uchifamba imi mamumuke vozi remote yepa inoti twe inobva yakanda kamweya kangu kanikukotsirisai Iye fida asvika musha maudarara. kana iye Muroi akapinda pamusha iwe wakarara Atora matakwa. anotora magaro yaka Muno na mkamwa. Aiwa yawa nikulewa. hazi anotora magaro yake unangisa pamhuno yako nemukamwa mako Iwa unoyamba kuta pupa so. iwo orati paunoti wabatwa nemadzikiriro uchangapupa pape Muroi anenge akanangisa shure yake Akavhara so. Muroi anenge akagarira pamhuno nemukamwa akagara Ingaumbe. izvauze Achiti uwa kuenda pasaidi so. achikobuda kuenda pasaidi so ndopa unopatika kuti wozomupa mise muchirema paipapi handiti mune magaro matundu nevaroya zo Iye apita pasaidi so. iye muti aringa mune pasaidi aitokuona Achira ndibwera pamwe. aitokubvunza ndiuye futi Ai kwafiti na surrender. hanzi kuvaroya aiwa ndakapedza nako nasekuru asi nazukuru muri kuzviona sei hazvisi zvinoitika here ndizvoka zvinotoitika here zvazukuru hamuri una munizvovo Unaona huyo ana magrasi giant. shatisamaone shamwari yangu yane magirasi emujaini Chinenge chipupa. waibata mesi yacho unenge uchitambiwa kamuzukuru unenge ukagarirwa neeuke kumashure kwemuroya achikufuridzira mweya wacho mupupa mukana iwo unenge uribhizi kupupa Akangoti pasaidi so. akangosuduruka kurega iwo ndipanopatika uvhunduka wonzwa bvudzi rakuchinja nzvimbo mumba makurema makukutyisa varoi vaiva vane matriki hanzi kunyeba here mukuru Unaona ngani inochitika? unoona nhau inoitika vazukuru Ine pakupata fiti nawo kuti ndibwere dasha matuzvi kumaso kuti mundiche. pakubata varoi handiuye ndakazora tsvina maziso mangu muti ndityise Rifitade so mchiyangana. ndinouya feya sezvandiri muchindiona Muchitsaka nchikupatani. muchiseka ndichikubatai ndichikusekesai ndichibata varoi ndichirapa vanorwara zvese Muchitsaka ndichitsaka zvikwambo. muchiseka imimi ndichitosekawo zvikwambo zvavanhu zvauye nazvo izvi Uko boy kwakanaka here kwazukuru Pero. kukona wana sekuru kwakanaka heroko kwamaikana uko Yona zimandodo uyapasepa kwa kuno kutanga kunopi Yona ndo alpasepa kwa. aripapo Anexi kwa. akabata kachimbo kake azipoere Bo. Eh? poere makuru wani Kuna ndaro nyewe uroi. wekuno sungwa kuno unasikuonekwa azi nasekuru nenharo here panyaya yeuroiwe
Hanzi une naro panyaya uroi. Anaza mtupo manje. Habari, hii gari inachoka naye patani. Pinango pamule hapa na fiti loti Tasu kitabodza. Ngandura izvo. Hanzi kana pane munhu akutaura kuti Tasu uri kunyepa iwe. Hanzi nganduraye. Hapa ndipo vara sapato, ngoma ndipo vara sapato. Ini ndikureva ini ndichoka. Asi ngoma ndipo vara sapato. Ndichitao kuti mukafuna kutapa nzai. Kwera mtape nzai. Hanzi na sekuru inini handina kupfeka bhutsu. Nokuti pamwe unogona kuti sekuru kana achingoenda ndazonokola tsoka. Kana ina bhuka akapfeka bhutsu inonetsa kunokola. Apa akutsika tsoka dzawo chaidzo. Anoda kunokora tsoka sekuru ngawo yanokora. Kwera inzai ndasika potsa. Vatsika hobo tsoka sekuru ndedzawo idzi. Aiwa inini yangu siyane nayo. Nokora ya sekuru. Please musazondibatanidzawo. Kwera magana. Hapana ni naro na sekuru chete kwete nini? Bana naro Kwera ine Tasu ndiyoti pafitira sali pano go. Hanzi inini Tasu ndakazvimirira chero anonzi muroye pana kazoenda mtuka. Ngakaripe. Kana ndikumbire mazamu, waroi ndakumbire mazamu. Ngakaripe. Zamu la sekuru Tasu ini. Zamu rea mayo muroye. Sekuru afudza zamu rea mayo muroye. Azindifika Muroye afudze ora mayo. Hauni muroye ngambwera afudze. Au yakana aripo muroye ngaya afudze ora mayo. Midia ino midia tipani. Hanzi maskati ana fair. Tuonesane. Pakatura yani ba. Tuonesane. Aenda kufudza pana mukaviri kaviri. Ngabere. Ngabwera. Ora nenda kwacha pana. Hanzi kwese tapfudza ta challenge hapana auya. Ngabwera. Mine pana mune tifite yetu kurayana musha. Uya kwa ndirozi. Sabu hanzi uyapfudze zamu rama ya sekuru. So uyu wenda pa ndipata manisha. Hanzi uyapo ndibate ruoko. Tora ufi. Isa ufuma mrono. Uzambana pani so ufu. Hanzi munoona pandabatiswa hupu. Pakorobuda sita. Imi misho. Hanzi pari kutobuda zita riri kubuda apa. Pakonzi Agnes. Pana Agnes Josiah. Hanzi panaronzi Agnes Josiah ere. Iwe dikira. Iwe. Hanzi nyamira. Josiah kaula gomo. Gomo ndi. Hanzi gomo ndiani kandi mbona anonzi Josiah ndiani Josiah gomo akaurera Josiah. Iwe. Josiah ndiani? Hanzi anonzi Josiah ndiani? Vari kupi? Hanzi vari kupi? Iwe ndikatarisa. Uyapo. Hemdoregera ndege ndikudai yona. Tendero tasa. Atendero tasa. Mira. Amira kadaro. Iwe. Ndikatarisa kumata kwa ndikona pakunimba wati gomo. Asi gomo ndikana mapfupa. Chichafera ndiani? Hanzi anonzi gomo ndiani ndikona gomo akafa kawo. Ndiani anonzi gomo? Asi ndikana mapfupa chitofera ndi. Hanzi ndikutarisa kwa ndikona ari mabondo aya. Hanzi mshaka. Unaona ndikachoma naye pana mwisi muumana. Asini zoka ndochita sorti. Chifukwa inde ndabari wao nkomwe ndabariwa. Imva kwa mashi nakani kuchitika atepa ubara wanu. Handi akaswera nemi pano meso ndogona kupedza kushandira ipano. Asi zvimwe zvinenge zvine vamwe kada secret dzavo mukati mematari. Handiti kawazukuru. Ndosaka tichizoti tinozongoti bate apo neapo shomanini toenda mumatari kuseri. Unaona begi rufema ile? Wai mukona begi riri kufema. Mukona?
Hai murikuone begi kusema. Iwe mwana wechira kusona. Murizo begi ranzu kuzviona here. Iwe yakona baba wako. Iwe ndo kuna baba. Ukuona? Ranzu kuzviona. Mira ndichangenda hunzwa inini ndidzwani yako hubika. Iye tati munhu anokupa dhora kuti ndatenga dringi womuedza futi dringi roro. Ari ukari nawo. Lero ndarewa nikati masiku yesa imamo harapasha nikasipo. Apa ndofuna kumama ndakati free data. Hai ndonzo ndataura pakutanga ndikati uyu aipedza kumwa wawa ari ega. Saka nhasi ndinoda kumwa ona ari ngoita shanje. Saka zvisina nhasi ndiri kumwa ndikaenda kupedzera pasanze. Paribe ine ndasowa ine. Penango Zimbabwe ino yawawa ndibwerera kwati kumwe Mozambique. Zvanzi wawa vari kundinyima inini zvakutondirwadza. Kana musingandide kuno kuZimbabwe ndiudzei ndidzokere kwedu kumusha kuMozambique. Penango ndibwerera kumuyi. Abare penango masoferi nayi ine ndibwerera kumuyi. Hanzi pangu mabhoyekana neni ndiudzei ndidzokere kumusha kwangu. Fili sijabona fili. Kurasa kuwawiwa uri munipasa mendade basi ine ndiri basi. Hanzi kurasa kukutorwadziwa moyo ini ungatipe tuwawa hafu iyi ndiri hafu here kuenda zazewe. Right, hapa in town. Tipita nchito. Ife titamanga rini? Muchiona mesa kuti paribe kana muntu akumanya manya. Zvaka bana nafa. Shit. Baba mwa yafa. Dada baba. Ndoko nikandichusire buku. Kachinde, sakuna chi. Unza unazibate. Ndine mwana iwe, iwe wende uno. Ndine mwana komana. Wende uno, ndine mwana rabashi. Amaye. Ndine mwana rabashi. Amaye. Ndine kakondo. Wende uno, wende uno, ndine kakondo. Wende uno, mwana wende uno ndine mwana komana ndemtumai kurora ndine mwana komana ndine mwana sikari wende uno inzaunze ndine mwana sikari ndimtuma kumvura ndine mwana rabashi mkomana ndimtuma kumombe. Chitofea zvino zikabweresa mwana tsikana makurosa mwana arabashi makurosa tichitatani ime madzibaba nda kusoferi mazi kana takupai mwana komana makuroya mwana tsikana makuroya ndoita sei nai vanhu muno muZimbabwe adzimani mapa moyo wangu kugunun'una zvikuru mandirwadzisa iwe tsuduka pamabhashi apa mira kutara mabhashi mbora makwambo mbora ari mira kurefu fungura bhashi vhura bhegi rako imani kutana mabhashi avantu vasayangana kati pana zvamukuchiita mwanamwe hanzi mirai kure nemabhegi evanhu vanozoona nga pane zvamuri kuvaitira mabhegi avo ngafungurira mabhashi vhura wega muchiuonera basa rifiridhadi nawo kuti muchakati munatsanga vanhu vese tarisai nemaziso emunatse kuona pachena zunguza liteteri
Avura zipi yako Zumburuza. tendeza begi. Zumburuza ya nalo zumburuze. Ana na sana. Tendeza sana. Ya sasa da bafu. Sasa bado agumani. Sebeza pesho hapa gumane mabega. Bait. Fura. Fura tonka. Chosa wako kumani. Visa gumbeze ruriso. Kanda basa. Isa kuchivharo chebhegi kugumbeze ro. Ya. Chosa zviko. Visa nhumbi dzimwe dziise pa bhegi rediki. Isa kubhegi rediki. Chosa weka. Visa nhumbi dzako chisa imomo. Imonoti atata pashanta manga. Kana imi wanda ndiri kuti vaende kumuyikwa na ndodo. Apata mapashano. Zvakafanana nemi vazukuru vamwe vanoti ana sekuru kada kubvisa zvinonano mumhanya vachititiza zvino apa pachena apa pana chiri pari kumhanyiwa kana vakomana vangu vandoti vaende nemi kumba kwenyu vanombopinda mudzimba dzenyu here Kana kapinda na ndodo kana kapinda ndodo yapata mapashano. Kunyange akapinda netsvimbo achikunongedzera tora anombobata mabhegi enyu here mukomana wangu. Iwe anobata. Hanzi anobata here. Kunyanya iwe kwenye apata mapashano. Zvanzi sewe kwenyu abata here mabhegi mukomana wangu. Zvenyu mwana nazvo pano. Zvenyu mwana nazvo. Ndatozvibvisa nhasi. Handida kutozvibvisa futi nhasi. Iwe ine nyaya mimba. Hanzi handite chiwande muwande handina chiwande. Kwewe waimira kumira nyekupisa. Kuna wanzi wamirire kupisa zvinhu zvako. Wamirira foromani. Bara. Mira bata mira. Ufuna unditawa. Hanzi okay uda unditiza ne. Bwera pfuva. Uya padhuze iwe. Enda para ndodo manje yangu kanimba kutali. Aenda kabata tsvimbo iwo uya ubvise nemaoko yako wega ipapo. Chose. Hanzi bvisa zvichisa kutona. Bara. Hanzi bvisa secha ubate wega chinhu chako ba. Bara. Hanzi bata unobvisa chinhu chako. Simudza hembe dzawo kunongedzwa Bara. Iwe mama kichifi bara pa Hanzi mune vanhu vema-TV vepeje. sekuru tinotyauka. gadzika pasi Visa. Iwe onamba. Hapana ona wewe. papo pane dzimwe Ona chi. endesa kwakuisa dzimwe iwo Pana ona wewe. Kamba. Indemese. Kamba. Amen. Sio chimboja kutana. Ndaona muweza naona iko. Wauja penye pane hamba ombe ndaona iko. Naona muweza. Naona iko. Hamba ombe. Naona muweza. Naona iko. Hamba ombe. Naona muweza. Hamba ombe. Naona muweza. Chiripapano. Okay. Unaondovika. Bora watu waja. hanzi bvisa tauro iroro Wanaka. Tuwaya ukambisa. Pada bwana chinhu chako chigadzira. Hanzi bata chinhu chako chimuzochigadzika. Samuzana tuwaja chibweresa. simudza netauro Sumudza vese netwaja netauro iroro uyogadzika. Sumudza bata netauro iroro uyogadzika apa toni. Shiri. Ipo. Uyapa. Gauye. Uyapa. Right. Bisa tuwaja. Chaza tuwaja. bvisa tauro simudza tauro Chaza zuri basi. Sabuku. Bisa tauro.
sabugu, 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 anyara, sabugu, anyara, sabugu, anyara, sabugu, anyara, sabugu, anyara. Simroi! Simroi! Tasu! Tasu! Wani! Tasu! Paganaka. aende saka kuseri Anzi, Ndarawe hata vane tumbe yao kuseri. muzukuru yada ndisumura yende okubi. Mashingo akubi. Bageti bamaranganyika. Bachi? Bageti bamaranganyika. Mashingo yo yapindira. Bageti bamaranganyika. Kwaziwai mabane kupi. Kwaziwai. Daika. Kwaziwai. Kwazwai mapeneni. Kwaziwai. Kwazwai mapeneni. Kwaziwai. Iwe. Unda munzira tsitsi mpwela chitopea. Hanzi uyu muzukuru ndiri kumuzvira tsitsi sabhuku. So ndifuna ndimutsudzure. Nekudaro ndoda kumusunungura. So ngani yanga kudaira hapana kumanikiziwa. Asi nyaya yake ari kuidaira oga omene asina kumanikidzwa. Usachema hapo mzukuru. Noanika zvipitika kunyika. Dambudziko rako ndarawi nekupandanidza. Hanzi dambudziko rako ndarawi rimwe chete. Yogara mazuva. Wakasununguka. Yogara pano. Wana kumuzoona. Tarisa. Tarisa. Zvidiki nezvako iwe ipapo mziya bate nezvomwake komuroinga anokwara nazvo batopemwako direct mubvunza unozvidii chivambo chimoresa ida kumoresa
mwana wake ndo akabata maporo achanyenga uyu ndo mwana wakaroya achamira mwamuna chino chimuudza rinozviitire mubvunza mubvunzo rinozviitire izvo tisunga mwana moro kamba moro Morokamba, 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 apa mwana muntu ine ndiri fiti livridad apa kwana hanya sekuri ndiri muroyi kwazvo uyu iwe nawe mukuru ndiani pauroyi iwe uyu ndisabhuku iwe uri chikwa mudoko pauroyi wewo zvako zvikwambo zvingani iwe uyu ane zvikwambo 8 iwe une zvingani wati uyana 8 ngaende unasa wati uyana uyane 8 ane 8 andonana ngani anopenga ne yakupenga ndauda kuiremba muze sadaro muze sadaro usareni saka wewo zvako zvingani zvaunazvo zvakadai zvako hazvisi type zvako itype zvasiyana itype itype zvakasiyana utori muroyo unojaji unoja here ubunze bunaye baba yabune yabune mwaba anga yabune mwaba gare muze ora ishisha kabana shishi mbvunze ihamba ndiani ndiani hamba hivi watu ngani hamba ndiani uzo ndiani shishi iwe mubvunzo kuti hamba ndiani iwe unodani hamba ndiani ubudira hamba ndiani hamba ndiani hamba ndiani hamba hamba iwe hamba hamba iyo hamba hamba ndiani daira yere mundu hamba isabuku hamba ndiani hamba isabu hamba ndiani ndeyako sabuku uneshwa here
daira tinzwe sabuku pane vanhu daira iyo bvunza sabuku bvunza sabuku kuti hamba ndosara mukuru ona ona chinhu chako mubvunza sabuku ndiani hamba bvunza sabuku kuti hamba ndiani sabuku kumwenezi pagedhi chi pagedhi chine pagedhi pamaranganyika pamutombo ndiri pamutondo ndosafa hakuna musafunga hivyo kule awatora pichana wetsera wadzera umwe apo kona unaona ufana pana muzukuru hanzi munoona ri ufu andapiwa nemuzukuru une zvakureva hanzi pane zvauri kutaura urova numunodzagara moto hanzi uri kutaura nhamba dzemota ikutangati ati afro thinda dash uno hanzi uri kutaura AFO 1397 ndiana nenhamba dzemota ire ikarapotani handiana nemota ire nhamba dzakadaro taurisa muzukuru thinda dash iwe hanzi ndiwe here une nhamba dzemota dziri kuti AFO 1397 ukona kare kare nkomwe hanzi tarisai mone vazukuru mukuona kare kare homwe inoi idapita gresha hanzi yakamboenda kuchechi kugresha hanzi kuchechi kwayakamboenda yaimba nyimbo yakuti yaimba chimbo chekuti kana muchindiwana imi ndakanyarara handione nemeso ndinoona nemweya kana muchindiwana here handione nemeso ndinoona nemweya amen hanzi homwe yakamboenda kukereke mumafana madzinzerazo idapita pani yakamboenda kupi idapita kereke kumwendo ndinamangirwa tsambo hanzi ndaienda kuchechi panguva imweyo kugumbo ndandikasungirwa tsambo inodudzira matare evadzimu mumafana madzinzere shoko ere omanyamara hadziko zvinomanyarara mumafana haimurikurizere shoko okay apa ndareva garamoto dzina garamoto zvakanaka hanziko zvinototaura nhamba dzemota yemurume ari papo penangu adavhara karisinya kake abvara kumuyi kwangaya ndimudze kuti ndikakaendwei hanzi pamwe kana achida auya apa ndimudze kara yepenti rake rakapfeka mumafana apa ndareva numero yagaramoto yabwara ndagona kuona nhamba dzemota yake auya nayo pano inova mota inotori nezvikwambo zvirimo zvoda kuti ndibvise panapa ndagona kuzviona zvira pahanzvadzi yacho zvinova zvikwambo zvakauraya hanzvadzi yakewo adafira pano pakindara hanzi hanzvadzi yake akafira pano pagedhi apa achitomhanya kuti vazobatsirwa asi kani ina papa wake na mama wake asi nhau iyi hanzi ina baba wake mukomana naamai ake mukati ndo vana ndikubata ndo varoyi vari kubatwa mumafara muri kunzwa here shoko rasekuru mumafara muri kunzwa here vazukuru hanzi makaita zvekutamba kana mukaratidza kusandida iko zvinhu ndakunyaura ndakuenda
yake. Enda kuna sekuru. Kuno. Kuonana na Hanya sekuru kwa. Anze waripi sekuru. Sekuru mkuru ndia. na omwe nali. Aona kupoza. Omwe nali. Ona mwako. Ora ngambo bobate boss anabateka itaso. Tambira bate. Tendera so. Gabate. Boss pamwe chetekana. Muriwo. Iwa zoni muriwo. Uzahani chini. Wali. Ayo bata. Muriwo. Uzahani muriwo. Awute. Usumuzera muriwo. Ayo chimosia. Muriwo. Isso bigambashi. Ananokuamba. Baja anokona. Sai aiza samembe ngasi. Sai wembe ngasi. Aiwa. Sefasi. Pasa. Acha wanaona. Wachipa simba. Oja lamba kunyanga. Zora ijanga. Ami zora. Bata chumba yako mzuri. Ni sasa. Ausiasha. Azoto mroere udakunda ni sasa kwa kujamba sasa ngwana mbele pano nesa. Kurozi kusema simba tashio. Wajamba chumba sekuru abilo kusema simba sekuru. Lazima tutakurumdiki iyo nani mkurunde. Yo. Nani mkurunde. Iwe una sekuru ndiani. Urukuru. Takona nani mkurunde. Andika. Chona bada mkurunde. Teria sabia. Oi tambe. Ora simonyala bokadasi. Lasungo. Iwe. Ejani. Echani chiliona. Baboy, para Tromamisa baboy. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.